Drift Ernest Entertainment, DTK Dini Wacho Sadibe. Murisei baba. Kama mruta sei ayo abo sese boy jese wadi alisei maranings maranings now atika yeah ukandiona ndasvika pano po boss yaudichi mabana tanga yeah yes aya shibaba ndimuri kupisa mukubvira atonozvare atika ndikuona kuti vanhu vari kuona ka vari kunyatsoshoka kuti ndichipi chandikutaura kuti chiri kubvira saka da kuti mumbozviintrodusa kumafans kuti munomboita nezviri ndimi ani ende zita renyu munoenzani. Alright, zita rangu repachitupa rekuberekwa naro ndinonzi Munashe Msagwa. Rebasa is organized XL. I'm an artist, songwriter, producer food. Yeah man. Mashinzwira chimuimbi ende chino producer chine studio yacho inopisa inoyatiri inoyo muzvinzwa. Yes saka kana zviri zvekuimba izvi makachitanga rini? Alright, zvekuimba izvi pazvakatangira chepo nandiri mwana mudiki, I think nandiri kuprimary. So matangira akaita music ndakangotanga munhu aifarira music. Every ndaraunda vaiti vachiplaya music like marege avo vaitererana naSanchez chichichichi. Ndiri munhu wekuti song yaiti yakaridzwa ndiri mudiki kudaro, yaiti yakaridzwa ndaikwanisa kubata malyrics nekukasika. Okay. So ndotanga kuzoimba ndichitedzera. So but that time handinakwanisa kudiscover kuti ndiri muimbi, ndaingoti munhu anofarira anofarira music chenana menine vangu vachiridza music dzavo dzepawestlife chii anana kule vangu vachicherera masaladi. Ndiri munhu aikasika kubata music dzevanhu kusvikira ndazodiscover kuti inini ndinenge ndiri muimbi. Yes, so I believe kuti chinhu ndakangoberekwa chiri mandiri but kuzotidiscover ndokwandakazo. So first record rangu I think ndakariita ndiri grade 7 ndoba ndakatanga kupinda mustudio. Haungori mfana grade 7 ndoba ndakatanga kupinda mustudio. Then kumashure kweso pakatanga kupinda mafoni airekoda. Pakatanga kupinda zvimafoni zvairekoda madays akapinda zvimasmart ndo madays andakatanga kurekoda music ndichiti mafoni inenge chirira beat eni mafoni ichirekoda itotobatadza tototi taita song. Saka grade 7 ndo pandakatanga kuita first record. Okay. Saka at that time wana supported pane akambokusupported at that age, because kana munhu uri mudiki vanhu vanongoona unge zvimwe zvizvi zvingangodhakwa but ukambowana support. Support haina kutombowanika. Support haina kutombowanika zvokukasika kwasi. Pamba kaipa ipapo ndaiboenda kuna mudhara kuti mudhara izwa music yangu yarenda sei yandarekoda. Waisvika mudhara akandoverenga achiverenga na newspaper mudhara mutazonika nana mumuzi ndaitoenda kuzonanza kunzi ndakangonzwa chete kuti kuita zvemusic because vabereki ipapo they believe kuti music inofambidzana nekudhakwa, inofambidzana nemadrugs. Vana vanotanga kuita zvisina nebasa nekuti vaibhiirwa kuti music as long as aita music munhu akwanise kuperforma asina kudhakwa. Saka havana kubvira vambondisupport. Support yakatozouya mushure mekunge vazonzwa mumastreets. Mastreets tichichirwa mangoma tichienda kuzvimangoma tichidaisa tichiita sei tichirova. So ivo vakazenge vakunzwa wave raibva kuvanhu kuti mwana wenyu zvokuti ivo kwavari zvaitoita zvichitowanyadzisa sometimes. Why? Because sometimes vanzi mwana wenyu ivo vasina kana song vasina kana song one yavanoita sei vasina kana song one yavanoziva. So after that wave yevanhu ndo pavakatanga kuzoita back vakutanga kudzoka
makuti motenzisa music then akutanga kuona kuti ndaitoita sei ndaitopusha so ndakatanga kuvageina 1-1 inoti veseka 1 but ndakatanga kuvageina 1-1 kuti so far ndageina Ndara mumzivi mbona mbekaita si yakasunga then itozogeina tichi asikanga ari ma1 cheche atika saka tada kuti tomboenda kuadvert tomboita advert yedu. We'll be right back after these messages. Drift Ernest Entertainment DTK dini wacho Sadibe aiwa takuti madi kangola ndiri kana proposal richi maulala atika saka tanchoti kana kuadvertiserwa unongotibata panamba dziri pazasi kana uchida kushutirwa weddings party marora and many more unongotibata tokuita photoshoots video shoots drone shoots unongotibata tokuitira zviri professional zvekuti unonakirwa iwe. Tadzoka zvakare Drift Ernest Entertainment hatika tine mukoma wedu Organized XL icho chopisa ichi hatika saka mukukura muri music industry, what are the difficulties kana kuti zvinhu zvakakunetsa tingati zvinhu zvawakafesa tika difficulties awakafesa chiinvolva panyaya dzekurekodha kuti panyaya dzemari kuti mari dzakambokunetsa here, mari dzemavidhios dzakambokunetsa here when it comes also pamavidhios kuti pane mamwe mavidhios ekuti anenge achidiwa mabhebhi achidiwa vanhu maactors zvakambokunetsa here oro mavenues chichakakunetsa kuti zvaingoendeka chimbotaura machallenges airipo pakurekodha zvese kunyange nemavidhios. Pakurekodha obvious tinotangira tototi finance obvious finance ipapo ndanza ndane studio so it was hard for me kuti ndirekode kuti at the same time hausikuenda kubasa ndikuda kuti utsvage mari dzemarecords saka yaive nguva yakaoma bhozi mari dzacho rakamaonere kataidzita taitozowana zvekuti tumari totoona uchipuhwana nevabereki veve pamungu uchinzi enda kuchikoro uchipuhwa tumari tokudya ndo tumari twataita sei tataichengeta tichiunganidza munongozoti time inotorwa pakuunganidza mari yacho nokuti uzonzi wakanda record panenge pakaipa saka iyoyo yanga iri challenge tobva tazouya futi kumavidhios futi mavidhios wese engeri challenge wese asi mukufamba yango studio macho nane mavidhios achana taizoona 1 2 3 vanozongoona kuti uya ndimboita zi ndimbokubatsira kana kuti sometimes taitoenda tinoti ngoma mawana then yozobatsirwa and you know kuti zvinhu zvekuti takakubatsirwa kamufambiro kwazvinoita kuti hazizofambi netime yako iyoyo so because the other day I remember tichienda unoshuta video remai mwana aurikiri chinozobuda chakunakidza kuti vanhu havazive kuti zvinenge zvakamboitika so takazoti tichienda kunonoshuta takaenda pavenyu then pavenyu pakapanza mufana kubvisa $10 kuti mushute video istatine $5 ati $10 watazama kunegochita navo vanhu then ubvoita se ubvaramba so then itobva taenda makatasa video racho namwana kirikiri mamiti then takazongohadhira zvakaze vataenda ikoko apa tatatokumbira model musikana tasonana mari tatata zvekutomunyengerera zvekuti mwangu uyebudei pachividhio tikukumbirawo so taenda bye kuti aziyei kuti miti meme mune makamera tatanga paita rova white shoot takola security iri kubudirira vakomana amusiremeri vakomona mboya kuofisi tisu ukatozoti vaiveye panapa tasugwa potatoura takuiriswa kuofisi yanzi amusiremeri
samautoraizwa nani banani ndatatingakanzogai kuno then vatatodaiswa security 100 tadaiswa tatoendeswa chi patatoendeswa kupolisi pepe. So chakaitika hacho ndechekuti tine kutaurirana kwatakazoita kuti tizobudiswa, but otherwise tatombosungwa tichitasungwa tiine mwana wevanhu apa musikana apa time kuti toti time adzokere kumba anonobika nenda sei. Saka yange iri challenge yakanga yakaoma iyoyo. Zviri zvinhu zvaikonzereswa nekushaya mari, because dai tanga tiine mari taingobhadhara venyu zvakanaka, inicho chita video redi zvakanaka pasina kusungwa nemapurisa. So ndio machallenges yao. Okay. Aska panga pakaipa ayo andazviona. Pakaipa. Yatika. Ndichitasa comment section yangu akai. Pane mapepa anongobvunza kuti uri single uri married une mwana here kana wakambopinda mumeri. Alright, ainangwa hatsana kupinda mumeri. Okay. Amadamu aripo zvavachimoko achiripo. Achiripo. Ndinobhurwa. Atika aiwa kana varipo aiwapo mazvinzwa ka yakunozotsoma munhu arika atika. Saka ndikuona kuti mimi makatovaka studio yenyu, which means kuti when it comes to recording zvango easy ka. Saka kana wewe tongoti uchirekoda wewe usikandiana anenge achikurekoda wacho kuti anogadzira mabits. Okay. I think tatisina kunyatsa kuzopasana ngoramweshe kuti chii chakazoita kuti ndizoita studio ndizoita kudzokera kumashure. So nenawe kusafamba kwezvinhu zvakanaka mumusic nevamwe vanhu vataiita sei vataifamba navo, vamwe vanhu vataishanda navo, tine zvinhu zvataisangana nazvo zvakawandisa zvakatokonzeresa kuti tizotanga kudaita production. In fact ndika shout out to Emswe ndiye munhu akazonditora paipi pandaitambudzika ndichishayiwa mari yekurekota. Then Emswe vanditora nditi mfana wangu iyo kurekota but ona ine chamara sometimes ndiri busy. Saka iwewe zvauita panapa ndezvekuti iwo handi unongotiona ndichiita zvinhu ndati udzidzire kurekoda so that upote uchizvirekoda hako wega kana kundibatsira kurekoda wofuti vamwe vanhu vanongada kurekoda. Saka ndopano pandakatanga kuita production. Saka production pandakaitanga ndakaitangira ndichiita kuti ndigokwanisa kurekoda music yangu kuzosvikira ndatoda kutoziya ende mazuva ekutanga ndingakuti ichallenge futi yaitika mazuva ekutanga ndiri kustudio koko, because ndiri kustudio vanhu vaisada kurekodwa reri because ndaisagona. Saka manje inini at the same time ndaisada futi kuti vanhu vavo vasade kurekodwa neni because zoti ndi vakasada kurekodwa neni pangu paniperera handichakwanisa kuita kurekoda. Saka ndozvinhu zvakazondiita kuti ndigone kurekoda. So then Ngoma Simplex vakandigruma kusvikira ndapandiri. So then ndine first one anonzi DJ Mulungisi. Then DJ Mulungisi ndiyazo akati chibaba muri kurowa mangoma mimi chibaba. Inini ona ndine masini studio ngatiite studio. Then ndo patakatanga kuita studio takatanga kuita yanzi White House Records. Then we push team White House Records kuzosvikira tazoona kuti no iwo wakuru zetu indakuru zetu iwo unokwanisa kuita yako ndokwanisa kuita ndokwanisa kuita yangu tirichona DJ Mulungisi. So then DJ Mulungisi akatora White House ine wanatora Champion Style. Saka ndo vanhu vakatanga kubuilda this studio. Saka this studio kuibuilda handaisada kuita producer, but kuita producer ndakaita producer because of music yangu. Plus ndakazosvika paitime yekuti ndaiti handisi kuda kuti ndinetse vanhu like maproducers. Because as an artist unoita feeling yekuti music yangu ndoda kuti ibude yakadai so. Even if vocal rangu ndoda kuti must like this.
saka manje kuti waenda kustudio unoda ubva unotanga unodzoka unoti producer ndikadzirirewo pakadesa hapasi kubuda mushe producer zvazviri zvinoera sei saka ndakakireta studio yangu kuti studio yangu ndakuzvikwanisa kuzvirekodhera ndega ndichigadzira music yangu the way I want hazvina kumboonetsa. Okay. Next. Ipapo tapanzwa ipapo. Saka comment section kuri kunzi vanhu vatombokufila kune vamwe vasati vakukuziya. Saka vadatanga vambonzwa. Sataendera mberi nemaquestion amaquestion tinawo hobo jumba yeche kana 5 hours tiri papodcast. Saka but dauti vanhu vambokufila vambokunzwa kuti unoimba sei. Katika hombowaimbiro zviri lighters pamwe pacho zombowaimbiro hardcore vamboziva kuti uri kwese. Both sides, Steve. Ndinoshuwa daitiri nyika imweyo, ndinoshuwa dai uriwo pedyo, ndinoshuwa dai wanditora, dai upenyu waitangizwawo, wangu ndaisva ndautangidza kuti ndigare ndichikuona pamwe nainasi uno zviri nani daitaiva nemumwe mukana nerimwe ramazuva taivaima semaruva dai zvaibvira taimisa nguva pamwe ronda raipora randinaro muchipfuva. Cho. Girl, make a big man cry me feel happy. You tell me to be a father now. Na me a daddy, my mana, dodini. Unon di see and di easy. Anon di itashi, the side and di see. My mana moody killy. She is the pretty girl on my dream. My mana moody killy. When I give it to her, she give it to me. My mana moody killy. Look for we in a Jamaica, them call me Alberca, cause me are the things maker. Dance all shaker, yo. Turn up the cigar, egg like gold digger, like they want me a bigger like figure, so I. Yeah, man. Ayo, abango chizira mawani shi ndakuzaya ndaumanyira mahara mawani mono yo. Saka this song, love song, wakainyora wambofungei pamene bebhi rekupengese kana kuti chi kana chakaputika chikangopfuura paside pako waiziya wangofunga chi malyrics chichakaiti ipapo ndakainspire nebebhi rako kuza akarikilikili inyama aupisa munhu sakataiwa kavia pamusimbisa mani I hope kuti charambori faithful because the problem artistic kuanza zvimoko aiziya nditori nditori munhu chechi oscar biyane zvakadai aurove ndicharove aucharove alright that's good zvaitombofa but takazowana Jesu makadhawa nazvo makazotendeuka saka pane akatouya akakuparidzira here kana kuti zvakangouya kutoti andada kutendeuka marabishi anchada kana kuti pane akatouya akakuparidzira kuti inini now ndakubhiliva kuti kana time yemunhu yekuti atendeuke aende kuchechi kana yakwana inenge yangokwana because zvava zviri zvinhu zvanga zvakaoma kubva kwedu kuti vagone kunditendeutsa ndiri kuchechi ndiri munhu anga asingatodi kunamata zvinotoda zvokuti family yaiti kana yakuda kutonamata ndaitotsvaga something chokuti chindiitise busy ndisade kuenda kundazi kunonamata so kumba kwaitova maapostles akawanda mavafundisi vakawanda
wachizama kundidaidza ndekuchechi ndichiyakutorwa nesande but ndaitsvaga plani kana kuti ndaiti ndakatowaona ndotora wadhame ndisingade kuenda kuchechi so panewo mwapositora ndomizotokazita pano mwapositora mutungamiri wangu ndokazongonorwa nechiprofita kune mumwe munhu waanga atoendawo ndovakarowa nechiprofita ndambona akadai ngawire so then ndo ndisikatozoti maiwe ndokutotanga kuenda kuchechi kwangu kwandakaita ikoko saka ndomatangira ndakaita ndakatongodaidzwa kuti chiprofita then from ipapo ndakabva ndangofila kuti I'm safe. I'm safe. Okay, that's true. I was shout out to Apostle. Yes. Pambiri nikuenda udenga. Saka when it comes to my live show, unombo fesa like vavengi vanikoda kufingura pa stage kusabotage kanda makeni kana kuita sei have you ever faced my difficulties akadaro? Yeah, vanhu vakadaro avashaikene nangu zvekutemwa hangu ndinganyebi idini since kuva nditange keri yangu handisati ndakambotemwa ipapa handiri kunyeba asati ndakambotemwa nemakeni kana kuti ngape no asana fisa machallenges akadaro asi machallenges andaitofesa ndekutoti kutopinda pastage pacho ndeapo neapo kutopinda pastage pacho kutotora munhu anenge hasi kutoimba panapa vana hasi kutoimba panapa asi uchiona vamwe vachirekedza vachiimba ndisingaziva hangu kuti angave mareasons avaizviitira but izvozvo ndozvinhu ndakanyanya kufesa. Aiwa nemaimbiro awaita akaratidza kuti uyu atemeke nemakeni uyu anogona kana uchigona utemeke kana vavengi havawanike pakadaro saka toenda panyaya yeai apa tungoona kuti ai yakuimbawo ka marobots akuimbawo chichichi saka hauna fear chauri kutya kana kuti unogona kungoreplacwa neai tonoti chii pamusoro penyaya yeai? inini as for me vamweni nani handitye kureplacwa neai because ai haikwanisi kunyange yorit kunyange mafanzi vakati orit tiri kuda ai kupfura music iyoyo ai haikwanisi kuenda kunoperforma haikwanisi kuenda kunoperforma kushow after tarekoda music dzabuda vanhu vakanakirwa nemusic yakaita hit vanhu vachada kuti ona tichivaperformera life saka ai zvinongogumira ipapo saka handitye ai believe kuti ndinopfuura ai aiwa tangozvinzwa plus when it comes to I believe kuti amene ndikati it's a tool application inobatsira vanhu inobatsira vanhu inoti inoti kureplace kuti haireplace munhu but iri kukubatsira kutoti mawekisi enyu inobatsira pamupfungwa dzauinadzo zvinhu zvauda kushaya uda kucreate iwo inokwanisa kukubatsira because isusu sevanhu pane paunosvika even pakugumirwa even nemelody so you can nangu handi ndinosangana nevanhu saka tiri papo hatika wambotiudza nenyaya yaMsquare kuti akakubatsira nyaya dzekurekodha dzekuita sei saka wewe have you ever used ai mukurekodhera like nowadays 2026? kwandiri handina kubvira ndamboshandisa but hauzodere pamberi because iri kubatsira hai kutoti no inini ndinotobheliva mutarenda rangu zvokutodaro I think mwari pawakandiva tarenda rangu harina kupiwa richinzi richada edition yeai kuti ndibatsire kuti no and I believe in myself zvokutodaro zoti kana ndakanzi ndazokundikana ndinongosiya but handifunga kuti ndingada kubatsirwa neai maybe pane zvimwe zvinhu maybe the likes of my videos, the likes of my covers but when it comes to music I need to use my voice
chairo ndakapuwana mwari and I need to use my mind. Kana music yatinenge chingobuda yakadhakwa inongobuda yakadhakwa asi richizo ndashandisa chi pfungwa dzangu dzisiri dzemushini. Saka panyaya yekurekodha apa pamari dzaunototi wachaja mari wachaja kana uchaja $100 uchaja $150 uchaja ichi usikufesa maproblems emageto youth kuti amunyanyi uchema sei chichi iwondo ndaishakurira kuti unochema unozoroti vamwe vaina ndevechingwa atinaivanozwaisa for the love of music toita kuzokonika but otherwise zvekutonzi kubhadhara cheko cheko vanhu vanotogona kutofunguzira kutobhadhara strike but maartisti avabhadhara kazhinji vanonyanya kubhadhara strike ndo vasingagone vanogona vabhadhara. True ndikamboenzwa nemamwe maproducer kuti asingagona kubhadhara chicheta patience yekuti uramboti dzokorodza zvaita nani because anenge achiburitsa mumwe andinotochema nepakutanga chema asingatokuzivi first time yataka kuuya kustudio atatokuti ndakatirekodhewakadhara Treat Ernest Entertainment DTK Dini wacho Sadibe aiwa takuti madi ukangona ndiri pano proposal richi maulala atika saka tachingoti uchida kuadvertisirwa unongotibata panhamba dziri pazasi kana uchida kushutirwa maweddings maparty marora and many more unongotibata tokuera mafotoshoots mavideo shoots nemadrone shoots unongotibata tokuitira zviri professional zvekuti unonakirwa iwe mageto youths musanyanye uchema kana musanyanye uchema munobrokesa mukomana uyu pakaipa geto youth mawani. Saka takuda kufarisa podcast yedu inoyi andika. Saka chichamungade kutaura kune munhu ari kutanga nyaya dzekuimba kuti what encouragement yaungamuudze panyaya yekuti akwanise kuenderera mberi nemusic. Nyinangu firstly ndezvekuti kuti mayuth aenderera mberi nemusic ndinoda kuti varegedze kufunga kuti vamwe matracks ndiwo anoita kuti munhu agona kuimba track arinazo rinobatsira. Mwari vakatongokusika wakadaro nechipo chako chakatokwana, asi inayo kuti iwewe ndiwo unofanira kunge uchishapena nekuramba uchiita music. So ndoti ngavasaite zvemadrugs ende maartists zivai Mwari mufambe mugwara rakanaka, imbai music inorarama inozonzwikawo kunyangwe nevana venyu nemageneration anotevera kumashure. So music itore serious. I think ndo mashoko andingade kuaudza. Thank you. Saka vanhu vangade kukubatai pachipa, vangade kunzwa music yenyu kana kuti any contact details kana vachida kubhukai kana kuita sei kuti muvaimbire pamabirthdays even pamafunerals pamaweddings nemapati konda handina kuvhura bhawa rangu nyowani inini zvebasa ndinoita zvebasa pachibuda mari yangu zvebasa tinoita zvebasa. Inini ndini ndakatendeuka in my music yakatochinja nekutendeuka kwandakaita, because I believe it
zvakatokosha izvozvo futi. Katika mazvinzwa saka muchida kumubhuka even kumabhawa kwacho, kumapati, kumaweddings, kumashows, katika mukomana yako kupai madetails acho pamunokwanisa kumubata. Even recording anorekodha quality nyama kuti ungoiona mic yacho kuti simbi ine power, simbi inodhura. Saka mirai kupai macontact details kuti kana muchida kurekodha masongs enyu munongomubata mukomana yeye. Alright, number dzinoti 073 22 93 734 073 22 93 734. Ku FB munongotaipa kuti Organized XL, Instagram Organized XL, TikTok Organized XL, even by YouTube Organized XL. Machoni munongwa mama wana ipapo.